Yo, wagwan people, imbizo la mingu Dolos Jones. Kana iri first time yako pa channel inoi, baya subscribe or follow, wo batiza notification bell, wotisira like. Nasi tina Jakomako panapa. Mdara Jakomako madi. Aiwa, still right. Arisema mix. Sema mix right. Right, mdara kutisangi conversation idua. Chungudoka brief background about Jakomako, who is Jakomako anopa kupi, akatanga zokuita maskiziri. Alright, Jakomako stari kuberekwa anonzi Abel Otera. Takazvarirwa kuEtcliff. Painzi kubhagi ndokwandaanyanya kurira kwandosika anonzi saka ndoita zvemusic nemaskits. Maskits akazoti uyewo pamberi apo but ndandiri best music. Alright. Alright. The inspiration besides Mr. Ridiculous, umwe munhu akakuinspire ndea? Totozizia maskits ako mamwe totombomaona totozizia tite zvekuudza kuti wakainspirewa naMr. Ridiculous. Saka besides Mr. Rid, umwe munhu akakuinspire ndea? Hapana. Ni Mr. Ridiculous chete. Asi iwewo naMr. Ridiculous sofa muri mumagood books, munototaura mese chichi? Kutaura totaura tese but pane hapazoshaiko sezomatangira tikangoita unongoziva kupinda uchitanga nezita remunhu. Seaccount yangu yaitombonzi Junior Ridiculous. Ndatombotanga chitonzi Junior Ridiculous pakutanga. But kutanga uchishandisa zvinhu zvemunhu pakatombotora mutauro wakanetsa wakatopa kuti akanana nhasi tongoti mama account awo akatondibloka. Asingazivi hangu kuti mareasons chii. But totaura tese paWhatsApp pamawhatsApp tombotaura. Kopa makando pacho wakablokirwe? Handina kunyanyosiya hangu kuti ingava nyaya. Asi chii chakanyatsa kuitika watozosvika pakubloka? Asi wanga wakupusha kupfuura mukuru? Ameno because inini handambagona mboti ndapusha zvoenda kurere. Saka wakablokirwe? But pamwe vanonga vachiona art rangu kana kuti ini mafungiro angu pamwe wangofunga kuti pamwe ndakaona content rawo pamwe ndichazoritora neweseri njiri actor here kana kuti handisi kuziva zvangu. Asi iwe waisatora? Handina kutombobvira ndatora. Inini ndotongoito zvemaskits ndo vakandiinspire zvavo but zvepaart rangu inini ndega ndotongoitawo maskits angu neart rangu ndega ndichitoitawo zvakatosiyanawo chinenge chinongofanana imavoice. So vakuru vanoti atemari vacha chekusviba magadzikwa ndera uyezve chisi chako masimba mashoma. Utaura sei? Saka besides zvemaskits izvi mudara, chimwe chinhu chamunoita chi? Ndoita music iyoyo. Ndotaura. Chitomborowa music asi mazuva ano atowandira kumaskits manje kutopfuura kumusic. Ndoti vanhu vakutondiziva mazuva ano kuti amufana ndiyo maskits. Vakutoshamisika kuti unoita zvekuimba. Vakutovashamisawo. Alright, saka kumusic kwacho chimbotipewo something chekuti vanhu vambobelieve kuti zvishua Jakomako vanoimba. Mune muchirwa nekavoice futi? Ndoshandisa kavoice kako kadiki. Saka mongona kuti paakapela here kana kuti chechifanirwa kana pane yandakamboimbira mukoma Ridiculous yekuti pasina imi right. Alright. Pasina imi mukoma ndaigona kanda mudenga mboga waidona kandipa mukana mukati mbozama Ridhi wakatendwa nedenga rakavhara handikwanise kufamba ndiri ndega ndinoyerera mvura ikanaya muchini wenyu ndichaopareta mukoma makaninspire moyo wenyu ukapombonoka kana nzira yangu ichatambanuka mukanditi simba sebhora ndichakika ndichadona muripo ndichamuka Ridhi wakaninspire ndichatedza tsoka ndovimba uchafara maskits ako ramba uchifaya kune vane daka si unondispaka apo. Alright, saka mudara imi zvamakablokwa imimi naMr. Ridiculous mungadi kuudza kuti kudii? Inini hangu message yangu ndoda kuwasira ndoti kana pane pandinobhayiza ndimukoma wangu because ndachitadza nawo munhu kutoti tinotowirirana zvokutoti zvokutodaro
muno tana ana chitaza naye muno kuti kana akabika mbodza ndinodya ngoma Unongolaika. ndinongolaika ende ndotorwadza nemwe munhu anototaura kuti pane mwana anototi uyu namukoma wake vanondibhowa timavhesi tawo tamunoshandisa anoona tati mavhesi inotanga wakadzi munhu mumwe munhu unogona kuti ndatosvika panotodisquaded kurasika ndotofila kunge munhu akutaura inini ndinotorwadziwawo yototi kana pane zvandakakanganisawo mukoma wangu mungondindiregererawo ende mukwanisa kundibudira pachena kuti munin'i wangu pane apa ndakazviitira nyaya yakadai munhu wekutoti aitombolaika mavidheos angu kana kuti nyaya yekuti ndaiposta mascreenshots here kana bozoya zvokuti unogona kufara kuti mukoma wangu alaika sini riri munhu wandoshuwirawo ani mazuva ndobva ndatopostawo pamwe ndozvaizowabowawo pamwe amene. Alright, but ku WhatsApp kwa mchiri kutaura miso uko wakambowabvunza here nenyaya iyoyo? Ndisati ndambowabvunza hangu nenyaya iyoyo because pandaingotaura nawo anongoti unokwanisa kuuya toita sei unouya tichitaura saka mazuva edu manje ndaanopesana manje yoti inini ndobatiko mafridays ndo pandonyanyobatikawo saka iwo anobatiko mazuva awo anobatikawo saka mazuva anobva apesana. Nice one. Okay, Samdara, before we wrap up, mune here zvimwe zvinhu zvamuda kutaura kuwana wakakutarirai? Tingokumbirawo support yenyu kuti vatisvitsewo pakasvikawo mukoma wangu ipapo. Kungoti supportawo guys. Maakaundi yangu Jakomako official ndo pandinobatika. Kwese paFacebook, paTikTok, paYouTube. Okay, number dzefoni 0777 81 1997 0777 81 1997. Nice one. Thank you so much, Mdara. Aiwa, metapo. Nice.